our deputy chairman vari pano naamai zvakadiniwa para pakambiri naamai vanakomana namai nguva ino yese nekuzara kwayo ndiri kuisiya munhu waMwari evangelist apostle kupariwa kuzita raJesu. Amen. Faro wewe unotira zvakanaka rega indiremekedza rabakana namai utungamiriri wese zvikuru sei mufundisi wedu namai chineka muzita ramambo Jesu. Amen. Ai gorofunda yedu ngatichangobhuka mechi zvedu kadhi racho roiswa paFacebook. Anyway, tinofara Mwari wakatisanganisa nechikonzero. Tinombosangana zvedu kumasports but nhasi tiri pano mubasa raMwari. Ndiremekedza vafundisi vese pakati pedu. Mwari wangoitirei nyasha zvikuru. Shoko radinaro kubva kubhuku ya2 Kings chapter 4. 2 Kings chapter 4 from verse 38. 2 Kings chapter 4 from verse 38. Chaverenga. Pana nerishona rishona ndaziteremosha. Kuna loringa uBhayibheri muno. Tiverengerewe hedu 2 Kings mambo yechipiri chapter 4. Arigani verengere English. Later Elisha went back to Gilgal, and there was famine in the land. One day while the prophets who lived there had a meeting with Elisha, and he said to his servant, "Cook a big pot of stew for these prophets." One of them went out into the woods to gather the herbs. He found a wild vine, picked as much fruit as he could carry, but he did not know that it was poisonous. So when he went back, he cut up the fruit, put it into the stew. The stew was served, and when the prophets started eating it, they shouted to Elisha, "Man of God, there is death in the pot." And he said, "Bring some flour." And he sprinkled flour in the stew and served, and said to them, "Now you can serve them." And they ate, and there was nothing harmful in the pot. Baba, tinokutendai maneno ano, mucheno wakatendeka, Mwari wakarurama. Maunganidza vana venyu kuti tinzwe kutaura kwenyu. Shoko renyu rinotitsiura, rinotidzidzisa, rinotigonesa. Piwai mbiri maneno ano, dudzirai sekutaura kwenyu muzita raJesu. Amen. Nzvimbo inonzi Gilgal yakanga ine musangano, ine meeting. Vaprofita vaungana. Shida Elisha was the leader leading them. So ndokubva paita nzara physical wahanga, zvekudya zvemwe yavagoverwa. Nzara ndokubva yabata the physical wahanga. Elisha ndokubva apa instruction kune mumwe waprofita kuti enda kunotsvaka muriwo wekuti vanhu vadye. Murume akaenda kunotsvaka muriwo akawana wild vines kana kuti mizambiringa yebundo. Ndokuti tese tinoziva from John 15 Jesu anoti I am the true vine. Ndokuti murume uyu wakandotsvaka mimwe mizambiringa isingareve Kristu. Ndobva aunza kuti chive chikafu chinodyiwa navaprofita. Isingazive kuti sei Bhaibheri richiti zvekare ndo zvanhasi. Anyway, Bhaibheri rinoti iye Mwari ndiye wazuro, nhasi namangwana. Iye Mwari wacho ndiye shoko. So shoko raMwari razuro ndo ranhasi ndo ramangwana. Sendiri kudaro vaprofita akatumwa kunotsvaka muriwo akaunza a wild vine. Iye Jesu ari the true vine. Kuda kuti akagadzira chikafu chisinei naKristu, but tiri kudyiwa nevanhu vanonzi vatendi. Mazuva atiri zvichida zvinenge zvinodaro kuti kazhinji paunongonzwa kuti paungana vaprofita pane chiprofita, Kristu haanyanyi kutaurwa nezvake, ende munhu amirire kunzwa nyaya yaKristu anodawo kudyawo mizambiringa yebundo. Ipapapa handisi kureva kuti hakuprofitwa kana kuti maprofita hakuna. Ndiri kungoti timongwarira kuti pangazotsvagwa miriwo isiriyo. Munhu ngaazive kuti ndakainga Jesu, zvimwe zvese zvingateera zvingataurwa, but
Mulinde mapakura muriwo usiriwo panapa. Nokuti nyika yafa, nyika yakuwadzwa. Munhu anoda kunzwa zvaari kuda kunzwa. Haadi kunzwa zvaanofanirwa kunzwa kubva kuna Mwari. Zvichida inguva yekuti upenyu hwaoma. Saka vanhu, there was famine in the land. Semazuva atiri kurarama zvinhu zvakaoma. Zvakuti munhu kuti audzwe pamusoro paJesu anonzwa sekunge ari pari kutendererwa nyaya dzakawanda. Munhu yaanoda kunzwa ndeyekuti agute, ndeyekuti mota ichairwe imba ivakwe. Matambudziko ane evanhu tiri panzvimbo inonzi Gilgal as a nation. Saka muGilgal Mwari hatadze kunza vaprofita. But hepano pekuti muprofita ndiye akubika muriwo usingareve Kristu. Kristu wandinoziva is the true vine. But pano panotaura about the world vine. Zvoreva kuti vanhu vakagara pari kubikwa, Bhabha rabuda pachena kuti hapana akaziva kuti pari kubikwa poison. Unoziva kana zvinhu zvakakuomera. Jesu akasataurwa nezvake, but ukaudzwa kuti zvako zvinoita, kuti uchinzwa kuti pane zviri kupotswa kutsanangurwa pano unogona kusazvinzwa. Why? Nokuti yauri kudawo ndo iri kutaurwa. Ana baba nana mai ngataure chinhu ichi. Tingwarire kudya miriwo isiriyo. Tiri pamusangano waJesu. Tiri pamusangano unofanirwa kuparidzwa Kristu. Vanhu vadzikinurwe vaponeswe. But tinogona kugadza poto wemizambiringa yebundo. There was famine in the land. Tiri mumazuva ekuma kweupenyu. Zvakuti vazhinji kuti audzwe pamusoro anonzwa senge process yacho iri kure iri kutenderera. Chaangatoda kunzwa ndechekuti ndaona zvako zvaita ichokwadi, zvako zvinoita nokuti kunenge kuna Mwari. But nyaya ndeyekuti anoita kuti zviite ndiye anofanirwa kushumirwa. Anoita kuti upenyu huvandudzike ndiye watafambira pano anonzi Jesu. Ende muriwo usiriwo unoibva. Haurambe kuibva. Zvanzi wakatobikwa tikasvika pastage yekupakurwa. Mumwe nemumwe ndiri kuona picha yevaprofita vari paraini nendiro yake. Munhu achizadzirwa muriwo. Kureva kuti muzambiringa webundo une paunoibva. Muchero wakarambidzwa kudyiwa mugadheni wakatosvikawo pokuti wanga wakatsvukira wakanaka. Iwo uriwo muchero wakarambidzwa hauregedze kuibva. Hama dzangu yakaitaura chinhu ichichi. Vanhu vanogona kuungana pobikwa poto zvinhu zvoibva, but pabikwa poison. Vanhu ngakutadza kuziva nekuda kwekuti nzara kana yatonga inongomirira kuti kana zvapakurwa ndidye. Sezvanzi vakapakurirwa ndobva vatanga kudya. Mumwe ndobva akabengenuka ndobva aziva kuti mupoto maita rufu. Nguva iyi inguva yefemine yenzara. Munyika mune rufu. This time pabikwa futi rufu. Unoziva kuti kwakutizira unogona kuchaya. Like manira akaita upenyu nhasi. Kuti munyika kune COVID, muchechi urudiwa social distance. Zvokuti uende muSouth Africa uende munyika ipi, dambudziko ririko ndiro riri. Munyika munoda mune famine. Vaprofita ndobva vaitawo nhamo yekugadzira. Famine chinhu chingori natural disaster rinongouya redrought. Kuti vanhu vafe nenzara vanga vatiza nzara ndobva vada kufira mupoto. Vanhu vakabika dambudziko, vari kutiza dambudziko nzara kunyika, ndobva vafuraya dambudziko ravo, ndobva raiswa maonyeni raiswa maspice. Unoziva dambudziko pane parinodhekoretwa so zvekuti kuti uchiziva kuti ndine problem unoita sekunge hausisina. Pane pekuti dambudziko rikakubata unoridhekoreta zvekuti vanhu ndovangatokuudza kuti uri pamahwani iwo wajaira washitambira. Akaenda mumusha unoona mama wangu domboshava takasvika vari mukisheni vakagara tikavabvunza kuti mama tafona nguva yakati tikanzi ndandatogara mukisheni kudhara tisikubikirai. But patakagara 5 minutes vana vanhu ndovanza kubuda panze vachibuda misodzi. So ndeti mune hotsi tanzwa nehotsi. But gogo vagara for almost an hour varimo havasi kubuda misodzi. Saka ndakambobvunza kuti ndofunga muchembera akasimba chaizvozvo. Ndikazodiscover kuti hakusi kusimba. Ma-first days akaendawo kumusha aitombobudawo misodzi. But akashinga pakujaira dambudziko rake.
vamwe ndo vangatochema iye achinyemwerera ari muutsimo. Hazvirevi kuti akashingayo, zvinogona kuti system yake yadamaged to a level yekuti afungira kuti zviri normal. Pane dambudziko rekuti ukarijaira ungatozoudzwa nevanhu kuti iri dambudziko. Muridzi wakugona kuri manager. Muzambiringa webundo wakaibva. Vanhu ndokubva vapakurirwa vari pakati pekudya. Ndokubva vachema vakati munhu waMwari mupoto maita rufu. Ndinoti timboona wisdom dzemuprofita panapa. Elisha haana kuti chirasai nokuti poison. Hazvina kuraswa. Why? Nekuti vakarasa, still there is famine in the land. Unourayiwa nokuti hakuna chikafu. Saka mukarasa chabikwa chiri poisonous, result imwe chete, panofiwa. So wisdom dzaakashandisa Mwari vakafembera mumweya wake, vakamuzivisa kuti pakudiwa kuti vanhu ava, akati kuvanhu, bring me some flour. Ndipeiwo flour. Ini Jesu andiri kuparidza ndiye chingwa cheupenyu. He is the bread of life. Ende chingwa kuti chivepo ndonge tane flour. So in other words, Elisha ari kuprofita kuti kuNew Testament ndo paanoita chingwa chaicho. But kana atiri kuold ichiri flour chisati chasanganiswa. Ausati wanda hauna mondinzwa. Kana iri Old Testament ishato yechichauya ana waKristu. Saka kana atiri kuold hachisi chingwa iflour. Nokuti kana chazomixwa ndo pachinoita chingwa. Saka kana Maria asati awanikwa anotakura nhumbu, handigoni kuwana Jesu ari bread, ndinomuwana ichiri mixture isati yanyatsoitwa zvakanaka. Saka muprofita pano ari kuparidza Kristu manje. Ndakuda muprofita anomboti tataura zvemotikari nedzimba, oti taakudawo Jesu kuti atigara muupenyu hwako. Taakudawo Kristu kuti ararame muwanano yako. Zvimwe zvese zvingafambe zvingaitika, but nyaya ndeyaJesu. So muprofita ndokubva aisa a demand to people, bring me some flour. In other words, ari kuti drought ingavepo, zvimwe zvese zvingavepo, but zvingashayikwe zvinhu zvaoma tinofemai, but amufanirwa kushaya Kristu. Munhu waMwari muri kudhimanda flour kubva kuvanhu, ivo vanhu vangu vari mufemai vari mudrought. Inda ari kuti ayo ungashayi hako zvimwe zvese, but Kristu ngawanike muupenyu hwako. Why? Nekuti pana Jesu ndo panotangira solution. Disaster iripo ndeyekuti mupoto mune rufu. But imi vacho vari kuda kudya rufu ruri mupoto, ndipeiwo flour. Ndokubva apiwa flour muprofita akati isai mupoto. Ndokubva paitwa recipe, muriwo neflour. Handizivi vanobheka nekubika kuti zvinofambirana sei, muriwo neflour. Shoko randikuparidza nhasi rinonzi recipe yedenga. Unoziva here kuti upenyu hunogona kusvitsa mulevel yekuti wapa point yekuti kuregedza kana kusaregedza ndiri pamahwani. Kushanda kana kusashanda zvinosvika pazvinenge zvafanana. Kuti mari yacho haikwane, kuti uramwe uregedze zvawese, uri pabasa ofuti ari mahwani. Kusa kune situation yekuti unogona kunge uchitsvaga basa uri pabasa. Wakambotambudzika kusvika level iyoyo. Pane kutambudzika kwekuti unotsvaga basa, kwogoita kwekuti unotambudzikira pabasa. Zvokuti pari kunamatirwa vanhu vanotsvaga mabasa haunamatirwe, but uri pamahwani. Unotoziva kuti ndaifanira kujoina raini, but ngoti ndine kwandoenda, pari kwandoenda kwacho mahwani. Mukadzi weSamaria akagona kutaura paakati kuna Jesu, anzi naJesu enda unoshedza murume wangu. Akati handina. Ndikati wataura chokwadi nokuti ari kumba hasi wako. Jesu akati Joshua is reaching but let's go and call your husband. Iye ndokubva ati handina. Iye chikumba kune munhu. Kunati munhu akagona kupatsanura husband nemeni. Tsana vari kumba mumwe murume, but murume wangu chacho hapana. Koza pani nguva unozoona ndiri pabasa, but basa rangu chaito rakasambira wangu. Mari mukubata, but mari chaiyo hatisandabata. Mukadzi akagona kuprofita, ukagona kuziva kuti ndinonzi ndine chakati, but handisandani zvinhu zvanofanira kunge ndinazvo. Mupoto maita rufu, but tikamirawo kudya kunyika uku kune famine tinofa. Todii kwa munhu waMwari, tikati titambidzei flour muone, ndinoda kugadzira recipe yekudenga.
hama dzangu resipi yedenga kutora Jesu oisa munyaya inonetsa. Pani nguva yekuti taimbotiza kutaiwa zvakaoma azvite kwokutizira kwacho hapasina. Tiri vafundisika tinogona kufonderwa nevanhu vari kunze uko waunoshinda kuti dai waendawo vachitofuna ndibatire munamato muriko uri kupisa kozakwa usati vaenda unofudzwa kuti kuri nani svika waenda ikoko ndokauzoona kuti mahwani zvimwe zvinhu unozoexperienza urimo but inyasha dzamwari kuti uzive usati wamo kuti zvakamira sei. haina kuexamples ndemninginaundi ndakuudza ndipamuni uroora kubimbodzikama imozorora time usaiswa komai takati manye iwe tora nguva yako fana akapopota kuda kusupa kwamega ino nojanyirira so vane mindset yekuti mina ndikwetwa zeni ndokubva amhanya ndokubvatora munhu wake vapapa within 3 months anga kuti ndokusiya ndoenda wada kuenda kuti spakwa azvisirizvo akatisa munhu waakutiza akatizisa munhu waakutizawo nhasi usamunenge unonyengetedza nhamu yako kuti ikujoina uzonyatsotiza musha inenge spirit yemurume anonzi Peter. Ini pavadzidzi vese nekuzva kuti Peter akasimba kwazvo because painetswa Jesu pese aitera but azodiscover kuti dzadziri wese even mukutera why nokuti aitera kuti anoramba. Akanzi muri mese munozivana kuti aiwa ndimuziva but achitera akamashora because spirit yaPeter kana kuchechi iriko uri kumusangano harovi kuchechi harovi uya kuzongoramba zvekutaura paidzwa zvacho aizvo musangano wapera conference yapera anenge akumaka manje akupikisa hazvisirizvo asi mwari hazvisirizvo asi koma kadi kugara marova ane mweya waPeter anonorambira ikoko muprofita mupoto maita rufu todiko munhu wamwaitora sei muriwo zvikanzayo unodyika asi pane zvoda kuintroducewa imo oza wakaipa pane paanokuomesera zvekuti unoda kuita quit zvimwe zvinhu zviri destined for you why nokuti vanhu ava pavakatodya apa vakararama dai vakaregera kudya varasa muriwo vaingofa because there was also famine in the land. Saka pakaintroducwa flour pakagadzirwa recipe yakaneutralize poison. Remember kuti vanhu avanga vachidya ndobva vadiscover zvatiri kudya zvinouraya, which means already vane zvavanga vatodya zvamudumbu mavo kuti vagoziva kuti muriwo unouraya uri poisonous inhau yekuti kune zvimwe zvanga zvatomedzwa vadya. Elisha haana kugadzirisa zviri mudumbu, akagadzirisa zviri mupoto. Zvoreva kuti ungangodaro une poison dzawakamedza kare, but ndaakuda kuti usangane naJesu manje. Marizauti epoison yakamedzwa kudhara ngaashayiwe simba. Zvakaitika kumashure zvakaitika, but chiti Jesu muimba yangu torai ushe. Zvairongwa nemaenemies pawanano yako vakaronga vakapedza, but ndoda kuti uintroduce Jesu manje. Chandinoziva flour iri mupoto ikagadziriswa inotuma message kune zvadyiwa kare mudumbu kuti poison chimira nokuti Jesu wapa nzvimbo. Chechi ndinzwe, tiri musituation inorema kwazvo yekuti unoshaya kuti wotizira kupi woenda kupi. Zvinhu zvakaoma zviri kurema, zviri kuremera ari pabasa, zviri kuremera vanhu vari muonosa. Ndaibodza hapo ndikati ndimone rino kunetsa usati waroora. Ukaroora arimbopeta maoko kuti hani breakthrough musiye aende. Rinokwenya rinonetsa vakaroora. Ngatimona ari mumakategori ka. Kune ndimone rinonetsa vanhu vasina mari, kugoita rinonetsa kana waanayo. Unonozwa kuti rinonetsa waanayo riri more powerful. Mwechina inowisa munhu at every stage. Kunze uku kune famine, drought. Mupoto futi maita rufu. Hapana kwekutizira zvinhu zvakaoma. But Elisha apinda muremu yechiprofita akati chiri kuda kugadziswa pano, hakusi kurasa muriwo, tipeiwo flour. Tikaisa Kristu musituation inonzi poto,
tikaisa flour mu poisonous meal ilipo inodyika. Flour yaiswa mpoto vanhu vakadya. Poison became the best meal. Denga rinogadzirisa situation inenge iri poisonous inorema. Ukatapirirwa ufunge. Nyika yakaoma inorema zvakaita seZimbabwe. Jesu akapinda mulife mako unotapirirwa munyika yakaoma. Arikati kuti chinhu ukafunza zvinhu zvakaomera munhu wese unenge uchizvikuwadza haugone kuimprova. Ziva kuti wakaomera musituation yatiri kuti kune vamwe zvine zvichiita toreherite life proof. Ukapinda mushongo anoona munenzororo isaine kuti huku yacho ngeiriko kwete last year this week kune vari kudya huku yacho. Ukapinda uchaona mune mazondo mombe yacho yanga iriko this week. Pane vaenda netibhoni vakasiya makumbo iwayo. Chechinitwe flour ikaiswa mpoto meal iri poisonous inoita the best meal. Hama dzangu poto inonzi Zimbabwe, poto inonzi COVID, poto yesituation yatinayo inouraya. But kune vamwe vari kudya mabest meal. Why? Nokuti vakagona kuziva chinoiswa mupoto yavo. 2008 mari isingatengi zvinhu zvisingafambe zvakanaka. Kune vanhu vakachata, kune vanhu vakavaka dzimba zvokuti vakapiwa maiki munzvimbo popura vanoti ndakaona Mwari 2008. Iwe hauna zvinhu zvekutaura, wakaona machansi. Zvakaoma kusina nyama chawakaona machansi zvikomope. But kune anotopupura mugore iro. Mumwe paanoti gore rakafamba mbouziya. Vamwe vari panhamo vachinzi sori, iye denga rake richivhurika. Hama dzangu tiri mumazuva ekuti zvinhu zvese zvapoisonous. Ana Jesu wake ndiye achararama, ndiye achacha. Ini chakandinetsa ndechekuti inga muriwo unovava uri poisonous ndiwo unonyatsokura munguva yefemine. Wakanaka usikuwanika inzwa kana kune family kune drought afana kutombowanikwa muriwo wacho. But kune muriwo une nhau ndiwo unonyatsokura mufamily unouraya ende ndiwo urafa ilepo. Saka pano Mwari vari kutiratidza ipicture yekuti chero Satani zvaarongera vanhu asi vanhu vakaziva kuti kuna Jesu. Kana Satani akatendera kuti kuve nezviri poisonous, utambire salary iri poisonous, upinde mumarriage iri poisonous, but ukaintroduce Jesu uchapupura a best meal during the famine. Hakuna zvakanaka kunze kwokuya muna Kristu. Wese waunonzwa kuti zviri kundiitira zvakanaka, zvinhu zviri right kana ari muna Kristu. Panoda kuintroducewa flour mupoto yemarriage yako. Poto ibasa rako iri hamuna salary shinu. Nyasha dzaKristu dzikapinda mupoto unopupura kunaka kwaMwari munguva yekuti vanhu vese vanoti munhu ari kunyepa. Unoziva kuti Moses akaberekwa munhamo, but agenda yaMwari iri kuti aburitse vanhu munhamo. But iye akaberekerwa munhamo, but iye haana kuona nhamo. Why? Nokuti akanogara kumba kwaFaro. Mai vake vakaiswa papayroll. Remember they were slaves, but mai vake vakatanga kubata pay yekuyamwisa mwana wavo. Unoziva kuti asifani kubhatarwa munhu. Naturally kuyamwisa mwana wavo afana kuenda papayroll. But nokuti imba yekwaRevi ukaenderenga yacho inotsanana murume wokwaRevi ndokubva arora mukadzi wokwaRevi. Unoti panga pasangana vanhu vari muumambo hwaMwari vakuintroduce a better system mufamily kuti nzara iriko vanhu vari maslaves. Moses namai vake vari kuintroduce salary. Amai vakatanga kutambira mari. Kosa chinonzi wisdom chinondiitira zvakanaka pakudai. Musikana anonzi Miriam yanga akamira murwizi. Pakangotorwa Moses ndokubva amhanya zvangu munodai nokutsvagira anoyamwisa mwana. Uye haana kuita nawo. Chinoita kuti amire ukati ndinokutsvagirai munhu mazuva aya mukaka wanga wakawandisa nokuti wese aibereka mwana mukomana
mwana ayiurawa. Sapaingosara paine mukaka pasina mwana. Danger yekusaziva Mwari unonowa mukaka usiriwo nokuti wakawanda. Unambonetswa hauna muzvinzwa. Hama dzangu mukaka kuwanda hereko. Kona you men of God, kona you men of God, kona you men of God. Hausi mukaka iwo. Bakuda umwe yakuchena anokuudza. Miriam paata miracle says helper ndiye mwe yakuchena awa helper. Anokuudza kuti mukaka iriko but inwapa. Nokuti ukanwapa namai vasiriwo pane nyaya. Amukaka yakawandisa. Wese Amerika mwana mukoma mwana ayiurawa umusara ine mazama ane mukaka. Wokuya musa hapana. Saka Miriam pakubira kutoza kuti anogona kungopiwa chero chakuonekwa kuti chifamba chine mukaka. Warning to church in these last days. Mukaka icha. But ndiwe ine mukaka. Mungu wetiri aupeziswe. Kubva social media kusvika physical life. Kungoenda pa Facebook pa YouTube. Pastor so men of God. Mukaka yawanda. One more back. Babu ya mwe mchana nukuti apa ndo pane mukaka chaino. Asipo pane nyari kanzoke ku flower. Namo ndeyekuti flower ikashaipa manje. Muriwo unouraya. Chiri kupedza poison iflower. Elisha asiri akaunza flower yacho. Ndiye akavaudza kuti bring me some flour. Kureva kuti hama dzangu zvimwe zvingaitika hazvo pana Kristu safa. Shoko raMwari rinodiwa kugadzirisa mashoko evanhu ari poisonous. Vanhu vakataurorwe unomuenda mushoko raMwari. What I'm wonderfully and fearfully made. Tora flower yako ukande mu poisonous message. Vanhu vane zvavakataura pamusoro pemba yako pebasa rako. Hausadzorere mashoko nemashoko. Dzorera mashoko neshoko. Gara uine flower. Uri kuwanza mashoko usina shoko. Flower ndo yakudiwa kwete nharo. Kuziva kuti Mwari vanoti kudii. Isa flower mu situation. Isa Kristu. Isa shoko. Pamusoro pemashoko evanhu. Ari murume akafirwa nemwana so. Ari kufamba naJesu vari kuenda kumba. Vanhu vauya zvikanzi sanetsa tenzi mwana asvika kumbawo. Ndinofanira kuti haana kudaira. Jesu ndiye akamudairira zvikanzi usatya. Just believe. Ndafungidzira kuti dai murume uyu akadaira ari ainyima Jesu mukana. Flower kwenyu irikwe. Kana zvaoma flower unaye. Mashoko anotorwa nevanhu against your life anoita simba. Kana usina chinovapedza simba. Zvino chino neutralize poison. Elisha anoita prayer. Isai flower situation. I love prayer, I respect prayer. But hepano pane nyaya. Prayer is master key. Prayer is one of the keys. Kune nyaya tinomuda kuti flower mupoto. Kurati shoko pamusoro pechinhu chiri poisonous. Kune chekuti kana ukatonyengetera hapana nyaya kusvika waintroduce flower yacho. Saka kuti mukristu anogona kushaya zvese, anogona kuwana zvese ushayiwa Bhaibheri. Kana Bhaibheri rikatovapo harisi rake nderefamily rakatonyorwa kunzi Mr. and Mrs. Flower inonetsa even munhu ane chigaro chechi anogona kushaya Bhaibheri. Mufunge Jesu paakakunda Satani, akakunda achiti zvakanyorwa zvichinzi. Kurati Satani chinti akarespekta kuti muchinda uyu unoverenga. Zvakanyorwa unozviziva kana wazviverenga. Jesu haana kudeclare, haana kutaura ndimi akadzinga Satani. Satani chaakatiza kusangana neshasha inokanda flower pamusoro pemashoko. Bhaibheri rikakudhurira shoko raMwari anoti vanhu vangu vaparara nekushayiwa ruzivo.
You must acquire knowledge. You don't pray to get knowledge. Ruzivo runotsvakwa. Auite prayer kuti uzive. Unoita prayer kuti uve nerevelation pazvinhu zvawarava. Unosara kuti Mwari anoresponda even mushungu. Acts chapter 8 muranda aiwo kanda aibva kuchechi Jerusalem achienda kuEthiopia. Aiverenga Bible asiri kurinzwa. Mwari ndokubva vanzwa kuti asi kunzwa. Mwari vakaresponda kuna asinganzwa. Ndokubva vamutumira Philip kuti ndinotsanangurira munhu. Kunoti chakaattracta Mwari kuti vatume Philip kuona munhu anoverenga asinganzwa. Iwo tinotokutadzisa kuverenga unoti handirinzwa. Gamba kusarinzwa unotenda Mwari kuti akunzwise. Verenga soro nenge nyaya hapana chandinomboza. Idzodzo shungu zvinodenda Mwari kuti vakuzivise. Ita moyo, ita nzara neshoko raMwari. Ita Bhaibheri rinonzi rako. Shaya zvimwe zvese ramwanzi masofa, una mota, una Bhaibheri rako. Raunopota uchirava shoko raMwari. Why nokuti kune situation inongoda munhu ane flower chete. That's right. Bhaibheri rako kwete rechechi rako. Kwete na pastor rako. Nakatokuomera rinotorema. Nditwamwe. Kana wakaipa akakundwa na Jesu, Jesu achitaura shoko. Satani wacho manje akatongedera ahead. Nokuti iye anoverenga. Problem harinzwisise but anoverenga macho. Paari kuedza Jesu Satani anokota Psalms 91 verse 11. Paanoti shetuka nokuti rinotaura richiti it is written. Haatendere tsoka yako kurovera padombo. Even the devil anokota scripture. Zvisirizvo. Kunati andomboti verengei orasika. Iwe nekurasika kwacho orasika nekuverenga kwacho waverenga. Kune situation in poisonous. It's not in prayer, fasting or anything else. The word in you. Shoko riri mauri ndori rinogadzikwa pamusoro pesituation iyo. Iri shoko iri rinoneutralize poison yacho. Bring me some flour. Saka choti Jesu pamunhu wese waaiporesa aipa munhu wacho credit yekuti kutenda kwako kwakuporesa. Hama dzangu kutenda kunouya nekunzwa. Uye kunzwa shoko raMwari. Kutenda kunouya nekunzwa. Saka chinhu chinonzi faith ishadow picture yechinhu chinonzi knowledge. Saka Jesu paari kuporesa munhu oti kutenda kwako ari kuti kuziva kuri ikoko kwabatsira kuti simba riflow. Kuziva kunobatsira simba raMwari kuflowa muupenyu. I like it when God to meet you at the point of need. It's another level. There is also another level. You meet you at the point of knowledge. Kuziva chiremba chainyangwa akafunda ukaenda kuchipatara ane zvaanokubvunza. Kufunga kwako anokubvunzira vari akadzidzondereka iwe. Afana kuti wati mudumbu uri tikuya. Anoti mudumbu makadya imadeko. Ari kuti knowledge iri pachena zivawo. Asi prophet ndi doctor. Saka akamunzwa kuti ukangoti beans uzakufufutira. Kuti unorapika chop. Nokuti ukati mudumbu wataura a broad term medical side. Mune makidneys, mune liver, mune chingati mudumbu wataura nyaya hombe. Saka kuti agone kusvika papoint so quick anoisa questions. Kuti kwauri kune knowledge kanodiwa kuti ugone kubatsirika. Saka flower ikashayika mauri muriwo unokuraya nokuti vatochema zvanzi there is death in the pot. Une rufu ikoko ndouri kudhimandwa kuti flower ngaibve ikoko. Akadi kuti I'm a great prophet. I decree and I declare life in the pot. Pane panoda declaration. Pane panodimanda knowledge. Saka ukaleka knowledge, the devil zvinomitra easy kufighter. Anoona kufighter even from the pulpit. Saka machana kuti the downfall of man inyaya wrong message in the right garden. Nyoka yakaparidza mugarden chairo ranga rakaiswa naMwari. Kurati pulpit inogona kupinda pastor snake mukakuwadzwa. Muzata munaifu. Mike yakabvutwa na pastor nyoka vanhu vapedzira vabanza garden.
hiyo. Wrong voice, right garden. Fakira choma chizati mwana chikoti mukadya unofanana. Gamba iyo vakatusikwa vakafanana naye. Kurati nekuti if haana that knowledge, that message, vanotodya kuti vafanane, ivo vakafanana vasati vacha. Weapon ya devil kungocheka kuti flower iri kwero okubikira poison yake. Unonanjira chikumwe poison imo. Because inoibva onyenzi dzinokanda. Roiko inoiswa mupoison. Osa poison ikabikwa zvakanaka ka unonanjira zveshu. Asatoona munhu anoita nharo nezvinouraya zvichitapira. Uye munoziva kuti chivi hachitapire chivi hachivavi chinotovava maresults acho. Wachikangovava chete hauiti so. Ezvo. Chinoita kuti ude kuzviita zvinotapira. Chero wakanzi vasadye wangosirwe minzwa waiurega uri smooth unodyika unoibva. Elisha haana kuti ndinodeclare kuti muno ngautapire. Osa vanhu vazhinji vane madeclarations pamusoro peupenyu hwavo ende hakuna chiri kuitika. Vanopedzera kuti anofunga munhu waMwari haana power. Power raMwari rinoshanda nefaith. Faith ile dimension yeknowledge. Saka uchiona hivi mudzimba meso kunomudesert meso mawaves eDS anofura pamba penyu anofura ari full bouquet. Apa pfure mashoma anofura zvese zveDS. Vachicheka kuti mumba munoona zvakana. Pamba vanotopfura full bouquet. Vati uone zvaunotenderwa nekuti wakabvisa mari. Kurati mari yako inokunyimisa zvakapiwa vanhu pachena. Peter ndopaanoti ndazoziva kuti God is not the respect of persons. Why Mwari asimutsaure vanhu asarudze vanhu. Ndakambotara pane imwe nzvimbo munosere kuti Mwari uyu anotinda zvakafanana. Munhu ukaita nharo zvikanzi akunyepa. Dai aitinda zvakafanana, dai upenyu hwedu hwakafanana. Ndikati aiwa anotinda zvakafanana but hatimude zvakafanana. Unokundo kune nyaya. Ndokuti munhu uya kuchechi kuya kuzongochovhocha. Isitiri vakomana taitotera vasikana kwete Kristu. Aizvena wabvunzira. Kuzoziva Kristu unotonzwa unotenda vari chechi. Ndosaka Jesu statement yake aita ndakainga makwai kwaIsraeri akarasika. Bhaibheri robva rati setsika yake waienda kusinagoge musi weSabata. Kurati ainowabatira musinagoge. Unorasikira imomo. Yaneza nekurwa mumusaka. Zvatereka setsika yake waienda kusinagoge musi weSabata. Twazvona. Ndikati ayo chavakapotsa kuziva iye ajenda. Kutsvaka makwai akarasika. Saka inozva kuti vari mukati. Saka atoita tsika inowabatira imomo. Saka kuti maenemies ake akabva mukati. Chechi tiri mumazuva ekuti ukashaiwa flower, ukashaiwa shoko raMwari, mizambiringa yawanda panzapa ndeyebundo. Problem munhu anenzara anoda chinhu chakaibva, anoda chikafu. But muzoda kutsvaka kuti ndicho here pane nyaya. Parikunzi Mwari pawanda. Pari kuprofitwa, pari kudeclarewa, pari kuitika zvinhu pawanda. Also vanhu they are moved with power to an extent yekuti vanoza knowledge. Danger yaSatani. KwaSatani kune simba futi. Ng'anga dzakakandawo chimbo dzikaita nyoka. Hosi naAroni vakakanda dzikaita nyoka. Zvisati zvamedzana kune dzakawanda dzeng'anga. Zvokuti ukasvika zvisati zvamedzana unosapota wrong team. Andakuti Manchester ndakoti wrong team. Kawa isinyaya. Unozati Moses even era. Akayeproduce a miracle. Akanzi taura nedombo paMeripa. Taura nedombo vanhu vanomvura. Iye ndokubva arowa. Mwari vakati hauchapinda. Ndokuti ndakuti taura warowa. But ishona vanhu mvura ndokubva yabuda.
And the type ya mvura wanaiparitira kuti muri kunwa mistake inetsari. Kosa kune munhu anobuda results. Kuti results aya. Saka ndezvaMwari, one breakthrough results aya. Vanoona mvura munhu akaita mistake. Muera mune vanhu vanogona kubenefita. Pakudiwa vanoziva zvokwadi. Zvokwadi ndiani? NdiKristu. Kristu ndiani? Ndiye shoko. In the beginning was the word. Kureva kuti patiri kutsvaka Mwari ngatitsvake shoko raMwari. Mizambiringa yakatsvakwa ma-wild vines ndebundo, but ikazwika nongoda kufanana kuti ma-vines. Saka panogona kungofananidzwa kunzi Kristu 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 Kristu, but uzoziva kuti mizambiringa ndebundo. Ndoga watotesta. Ende munyama uripo ndokuti unogona kungofa kana Elisha aripo wati asiri Elisha futi chaiye. Munhu waMwari mukoto maita rufu. Ana mutayo kafuka maiti namata. Apa padi munamata. Flower ngaibveko. Takuda level yeshoko inobva ku inogadzisa poison iri mupoto. Ndoda kuvimbuka kubva level yekuva mwana wesangano uye mwana waMwari. Mastage 2 iwaya. Unombotanga uri mwana wesangano. Wozoimprove wozova mwana waMwari ari muauthority. Vese vakamugamuchira akavapa simba rekuti vanzi vana vaMwari. Unoimprove kubva pamwana wesangano kusvika pakuva mwana waMwari ari kufamba nekuexercise authority yemukingdom. Zvakanaka kubatwa musoro pachakanakisa kubatwa mukati. Kana Mwari vatini vanhu vapara nekushayiwa ruzivo havasi kuti minamato, vari kuti knowledge mukati kwete pamusoro. Unoona munhu wese paanoberekwa ndatanga kuda musoro. That's a sign yekuti panyika pauya usati wafamba funga. Pana panoshanda musoro. Musoro ipicha knowledge. Anozodza musoro wangu namafuta. Kurati the anointing inouya pa knowledge, pa wisdom yemauri. Church ndinzwe. Usatita dambudziko nekuti kuna vanhu vanofungidzira kuti nyika kana yakaita independence vanhu vanogarika nokuti vakaita independence. Ndikati vari kupotsa English kuti independence hazvirevi prosperity. Zvinoda vanhu to be independent. Kuti hamuchadzvanyirirwa maakuzviitira. Saka unogona kutambura muri independence. Chirungu kuti independence hazvirevi rugare. Zvinoreva kusununguka. Saka zvinogona kusunga wakasununguka. So kugamuchira Jesu kubviswa kumweya china kurumurwa mazvinogona kunetsa uri muna Kristu. Why? Nokuti unofanirwa kurarama shoko kuriita. Vanhu vazhinji vanenge matwins kunoona Panache naMunashe. Vazhinji vari pastage yaPanache. Nokuti kana Panache zvinogona kuti munhu ari pano ari pana Ishe vadako. Asi Munashe ari muna Ishe vadako. Panache zvafanana nekuti Emmanuel, God with us. Stage yatiri isusu haisi Emmanuel. Isu ari matiri. Emmanuel, the first stage of God with us. Second stage, God in us. Greater is the one inside. So greater the one inside. Maori is the weight. Shoko. Shoko ngaitika paridzwa. Unzwe chinokupupurira Maori. Rese regere kuva powerful rese. Ndimwe unzwe yavataurawo but that deeper. Why? Nokuti already Maori mune zvavo. Flower ikutsvakwa inobva ikoko. Tine zvandinoda kuti Mwari vatiitire. The other side, Mwari vane zvavanoda kuti tiite nokuti tiri vana vavo.
kare ndaiti ndikarohwa ndichitamba bhora rechimweshana rirokota muna baba ondibata ruoko waenda kuna vakomana vandirohwa vobvuta bhora racho vovapopotera ndati kurei ndakabvutirwa bhora ndikadzokera mudhara akandipandukira zvikanzi ukasauya nebhora iroro audzoke pano kwendao pane stage yekuti hauchada kubatwa ruoko uchienda. You must grow and mature to defend yourself. Munozva kuti inenge rafu kuti mai vangu vari kudongoshava paiva kuno kutauna taada kupinda mutauna unibata ruoko zvavaita kudhara kuti uri mwana wangu kubereka handidi kuti utsikwa unibata ruoko kana vanhu vakandiona vanondinyarira iro riri rudo unoti pane kumwe kudiwa kunomakisa saka pamwe pacho mwari vanenge vanokusiya sona kuti kune mamwe madivi kuti vanenge vakukumakisa pane paunofanirwa kukura kuwanikwa une flower situations ungoikusheta imo usati wamhanya kumunhu wamwari ziva kuti mwari wacho mukati maati imofuti ane simba anotaura anoita zvinhu. Bring me some flower. 2 Kings chapter 6 pana akarasirwa nemusoro wedemo Elisha hana kutanga nemirambo akatanga nekwesei rawira papi paraenda kusvika nenyaya parapinda na point of entry. Why don't zviri pachena mwari vakapa vanakomana vanhu kuti vazive zvakadanzika manje ndozvajehovha saka zviri pachena unofanirwa kuziva. Oza ukarohwa nesikiri nyowani tinongokudzirowa kuti it's okay kwete yekudhara chakuna akadzoka chinanda kuitwa basa mutauro kuti mukoro uno chadona mukoro uno ukarohwa sikiri nyowani tingazviunderstand zvakakanzika ndezvajehovha zviri pachena saka murume akanzidemurauya nechepapi kureva kuti unofanirwa kunge une knowledge ikoko inoita kuti ubatsirike. Pane knowledge inofanirwa iri kwauri inokonzera kuti ugone kubatsirika. Bring me some flour. Hapana munhu ndokunamatira ndinodeclare muriwo unoita musha chinogadzirisa muriwo uchinga muda ruchivi ikoko futi. Munhu achitosikwa naMwari ane system inofaita zvirwere. Saka ndokuti paunomwa mapiritsi haasi mapiritsi anodhina nechirwere. Mapiritsi anongonobooster system iyo yemasoja iwayo kuti anova nechirwerecho. Kune zvitori designed already to fight sickness. Saka paunomwa madrugs asi madrugs anoenda ikoko anongonomutsiridza masoja kuti anona kunaka chokuchope nemusoja zvinhu information iri kwapast over. Zvava simba yaMwari panoda kurwiswa pamusoro peupenyu hwako. There must be a kingdom system inoresponda zvinhu zvaMwari. Tipeiwo flower ndo vakutokumbirwa ivo vane chichemo. Recipe yekudenga inoita nendirafuso ukaomerwa unoparidzirwa giving. Unotona recipe yacho panobikwa zvinonaka ere apa kunyika ukatsotswa stere kwabirwa stere kwauya kuchechi mofamba ndiro yekupedzisa. Unozona kuti ava roma vane recipe yakaipa manje ava havasi marobha anorova pachena vanofamba bhasiketi iwo totiza nzara nenhamo kunzo kuti ndipotere kuna Kristu sanda yogadzikwapo wotovhurirwa vhesi kunze vanodyara nemisodzi kwete vanodyara misodzi uchema uchiita sei vhesi racho rakaipa harina kunzi vanodyara misodzi ayo vanodyara nemisodzi rai bhaibheri hariramidza kuti ucheme chema wako makuritsi. Recipe yekudenga yakuda vanhu vakura pamweya inoshanda inopedza nzara but ine demand. Bring me some flour. Dambudziko rakwe situation irikwe pane chinofanirwa kubva ikoko. Elijah anoti I can hear abundance of rain. Ndinonzwa kupfira kwemvura zhinji. Paanopfugama akunamata mvura hainayo anototuma munhu unotarisa towards the sea. Chaari kuda irain kwete water mvura inonaya but akutuma munhu unotarisa kune yakanaya. Ini ndaiti munhu akati
yake ni abundance aifanira kutarisa mudenga achikuta ivi noti makore akusvibirei, but parikuti yake ni abundance anotuma munhu kutarisa pasi kunotarisa mvura yakanaya, iye achida mvura ichanaya. Ngakubuda rusimuko zina mati pani chakasimuka kuenda mudenga, mujaya akamhanya zikati something is rising from a sea like a man's fist. Fist kupfumbata kurati zvinobatwa nemunhu zvinodaina promise yekudenga. Mvura haina kunaya nokuti Elisha wanyengetera, mukunyengetera akava nerevelation kuti endai munotarisa kuti yakanaya yacho iri kugodzokerawo here kwayakambofaikwa. Resimbi yekudenga inenge rafu, uchitarisira kuti inonaya pane inofanirwa kubva kuno kuchendo. Uchitarisa kuti pane breakthrough Mwari pane zvavachaita, pane zvaunofanirwa kunge uchiita kuti usangane nezvavachaita. Recipe yekudenga inogadzisa poison iripo, but pane nyaya ringisa flour, uritsa upfu wakatsetseka weflour tiise mupoto. Poto yepoverty yakuda giving, bring out something to take you to the place of blessing. Amen. Iyoyo haisishoti tatenda inzvengete nyaya iyoyo. Kana ukachema pane vhesi inotozoti ukachema mukuchema imomo unodyara mumusodzi iri muvhesi yacho. Recipe yacho inoda vati kurei, nokuti kana munhu ambonanzva poison akazoti chidya futi zvakuda vanhu vanotenda kuti munhu waMwari zvishuwa wozonogona kuzviramba ndara nepoison iri mukati mutaakutakurura futi. I want us to pray. Mwari nipe unzara nenyota shoko refu. Ma situations esa ari poisonous anofanirwa kupindwa, anofanirwa kukandirwa flower. Marriage iri poisonous, business iri poisonous, nyika chaiyo iri poisonous. Ndoya uri kwakutiza uchienda hapana, asi kudenga kuna Mwari anogadzirisa that situation kuti ive sweeter. Pamara paiva nemvura inovava, hakuna kunaya iri fresh. Pakangotsvakwa muti naMozisi akakanda mvura. Danda raakakanda shadow picture yaKristu pamuchinjikwa. Hama dzangu, Jesu akapinda musituation dzinovava, munopupura kutapira. Ufunge kuna vanhu vari kutapirirwa munyika iri kufamba zvakadai. Vanoita wakakanda mukati. Iwe uri mwana waMwari hauna zvinhu zvekukanda. Kanda kutenda kwako kuna Kristu. Let us begin to pray. Father, we thank you for your word. We thank you for your grace. We thank you for your favor. Uchade wakatendeka Mwari wamasuku ose. Pamusangano uno Mwari, michato iri kuvava, dzimba dziri kuvava, mabasa ari poisonous, masituations anokuwadza nekuuraya, nyika iri kuvava, economy iri kuvava, baba COVID iri kuvava musituations dzevana vevanhu. Tiri kutenda kuna Kristu Jesu anova iye chingwa, anova iye flower yekuti kana yamukati mepoto tichapupura kunaka kwenyu, tichapupura kugadziriswa kwemasituations ese. Takupai mbiri, takuremekedzai nokuti hakuna akaita semi, hakuna akaita semi Kristu. Baba, ndinotaura flower pamusoro pekereke yenyu panzvimbo ino Mwari. Ndataura flower mukereke, flower mukereke. Makuhwa ngafe, kuendana ngakufe, kusawirirana ngakuparadzwe. Ndinointrodusa Jesu anonzi rudo, ndinoisa flower mupoto. Ndataura unity in the church, ndataura unity in this church, ndataura kubatirana pamusoro pebasa raMwari nezita raJesu, nezita raJesu. Every poisonous meal, I turn it into a good meal. Every poisonous situation, I speak blessing and favor in the mighty name of Jesus. Amen and amen. God bless you. God bless you. Mwari wakitire nyasha shukuru.